Prophet. Makadiko prophet. Makadi zvenyu. Ko prophet na matiro ka prophet. Nhasi manje ndine zvandiri kuita. Prophet na matiro prophet na zvinomira zvakanaka prophet kumbawo. Ya ndozvati zvina zvinomira zvakanaka but dai mamboteerera nhasi zvandikufambira kuti nyaya nhasi yangu ndei. Nhasi tikufamba tichitengesa pendi yeNash Paints but tanga nokutengesa bucket reNash Paints. Asi prophet ndoda kunamatirwa prophet. Ya ndinozviziva but nhasi ngatimboita izvobusiness. Taura kuti kune kambani inonzi Nash Paints inotengesa pendi. Prophet ndoda kunamatirwa pendi roiziya prophet. Ndoda kunamatirwa kumbawo prophet. Kumbawo. Hakuna kumira zvakanaka kumbawo prophet. Basa rakapera. Mukadzi ari kurwara. Sisi vakakanzi vakafa nezuro futi. Hakuna kumira zvakanaka prophet kumbawo kuda kunamatirwa. Alright, hanya yenyu ndainzwa but tikangotanga tapedza nyaya dzatiri kuita idzi hatinobva takunamatirai tobva takuitirai zvese zvatinenge zvamuri kutaura izvozvo tobva takubatsirai. Asi nhasi nyaya yatinayo ndeyemabhaketsi ekuti Nash Paints kutengesa mabhaketsi. Muri kungotaura zvisina basa. Imi muda kubatsirwa. Bhaibheri chero zvinonzi vane maziso asi havaoni. Hamusi kuona kune rubatsiro. Ini ndinokwanisa kutokubatsirai. Brother, ndikuudze zvekutengesa mabhaketi zvakana basa zvakana. Ehe. Now iripo ndeyekuti Nash Paints munoiziva kuti? Ndomboinzwa. Aiwa, munomboinzwa. Ehe, ukanzwa unobva watoziva kuratidza kuti munoiziva. Ehe. Nyaya iripo ndeyekuti kuNash Paints kune promotion iriko inonzi iPaint, iWin and iPhone. Imimi matambudziko amataura ekuti kumba uko imimi mukange maenda kuNash Paints mukanotenga product any product yekuNash Paints mukawina iPhone mukasvika kumba kwenyu makabata iPhone babaka I tell you vese vari kunyepedzera kuuraya vanomuka changamuka zvikuti kutaurirai handi muri kuzoona saka nyaya iripo ndekuti imimi munongonotenga any product yekuNash Paints biti yemota yedzimba any product yamatenga kuNash Paints nenge matowana mukana wekupinda mudhoo irori rekuti muhwine iPhone. Ndotatwana iPhone. Munombohwina iPhone ndara. iPhone. Makakava nditi. Buy paint from Nash Paints and stand a chance to win one of 100 iPhones. Visit any of our Nash Paint stores nationwide and enjoy the biggest discounts in the history of quality paint in Zimbabwe. Promotion runs on the 2nd of August 2021. Terms and conditions apply. With Nash Paints, iPaint, iWin and iPhone.